The Legitimate Citizen Coalition for Change aiwa takaona vakomana muzvara nezuro vachisteja maprotest aiwa vachisapota Advocate Nelson Chamisa. Nelson Chamisa task force yamoziva kuti aiwa ndo vakomana vari vepamutemo chaivo chaivo veopposition vasiri vana Usman Ncube nana Singzo Chabangu vauya vakadhinaunza vakati aiwa mutungamiri wenyika se-unconstitutional term extension aiwa hatimboibvumirani nayo, vakomana tiri kufanira kuita mapolls kana maelections muna 2028. Sarambira masvika mudanyurwa panapa torobva wasubscribe walike watomba bell icon. Timuda pahendo yeCitizen Coalition for Change panapa vanobuda vachiposta this picture and video ramuri kuona vakomana vachiita maprotest. I think vazhinji vakona pasocial media vabuda vanyora vachiti no certain person would allow the 2030 agenda to see the light of day as it's a clear violation of our constitution. According to our sources, fewer than 25 people within ZANU-PF are attempting to convince their fellow party members to support this unconstitutional act, despite opposition from within. Together, we, the millions of Zimbabwean people, we will resist this madness. Mobva posta picha iramuri kuona aiwa vachiti 2030 abacha vachimisa vachiti hakuna zvinhu zvakadaro, we are not going to endorse mutungamiri wenyika kuti aiwa aramba achitonga aiwa kusvika 2030 vachiti vakomana kunyange mune mapowers tinozviziva, but we are trying and we are going to resist this by all means kuti aiwa this amendment isaitika. Mashoko anobuda muCitizen Coalition for Change inotungamirwa naAdvocate Nelson Chamisa. Ngotidzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chataona aiwa vanhu munyika yeZimbabwe ndo nhau iri ngotaugwa aiwa vachienda against this term extension. Pena comment section medu mutidze mafunguro enyu, subscribe walike, sanotamba bell icon.